Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi, hello mukomanashi, please post for me pasina chitupa changu. Mukoma, inini ndiri kudawo advice kubva kwamuri nevedare renyu. Ndiri mukadzi akaroorwa ende ndiri munhu akatochatawo mune zvakanaka-naka. Pese apa, my marriage was doing great, but zvinhu zvakazongochinja mushure mekunge tava kunyika yevatorwa. Baba ndipo pavakabva vangopanduka for no reason at all. Kumba vainge vava kusadzoka. Vaiti kana vakabuda neFriday vachienda kubasa vaisazodzoka usiku hweFriday iyoyo. Waizovaona neMonday makuseni vachingoya kuzotora hembe dzaunenge wawacha, mostly maworksuits avo. Kuvabvunza vaingoti ndanga ndiri kubasa. Nekufamba kwenguva, umwe uyo wavanoshanda naye kubasa kwavo ikoko ndiye akazouya kumba achiti pane zvaainge achida kubva kwavari. Murume uyu ainge achishanda nemurume wangu. Paakasvika pamba achibvunza murume wangu achiti pane zvimwe zvinhu zvaainge achida kubva kwavari. Inini ndakabva ndati ingawani vari kubasa. Iye ndipo paakabva ati isusu masenior kubasa tinochaisa neFriday. Then murungu ndiye anozosara achishanda nemajunior mechanics kana kuri kunzi anenge adanwa kuma breakdowns over maweekends. Ndakarwadziwa, sezvisinei ndakabva ndangotorawo nhamba dzababa vaya tikabva tatanga kutaura. Baba vaya vakabva vatanga kundiudza madhiri ose anoitwa nemurume wangu. Takaramba tongotaura kusvika ivo baba vaya vazongoti kwandiri, chingondiita wako sezvo iwewe usina wekuchemera. Iniwo ndokubva ndazobvuma paya because ndainge ndichifila lonely. Nyaya yavapo mukoma ndiye kuti mwana wechi2 handizivi kuti mwana uyu wandakazozvara ndava muno munyika yevatorwa mwana iyeye ndewani, kuti ndewe murume wangu here kana kuti ndewe murume uyo anoshanda nemurume wangu, because ndivo vega varume ava vandainge ndichisangana navo pabonde pasina dziviriro. Murume wangu nemurume uyo waanoshanda naye kubasa kwake ikoko, because ndiri kusangana navo vari vaviri pabonde at the same time. Nezuro zvakazoitika ndezvekuti ndakanzwa kuti panapa zviri kuitika mumuviri mangu zvinoreva kuti imimba inenge yatobatira iyi. Ndokubva ndaenda ndikabva ndanotenga pregnant test kuClicks. Ndakati ndazvitesta kudaro wanikwe ndine imwe nhumbu. I am so worried mukoma kuti nhumbu iyi yandasenga manje inhumbu yani. Please, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu, mundibvunzirewo kubva kune vedare kuti pakadai ndingapafambisawo sei, nekuti kunyange ininiwo ndapererwa. Murume zvake hapana kana chaanombosuspekta kuti out there ndine boyfriend imwe, and worst of all ndiri kudanana nemunhu waanoshanda naye kubasa kwake ikoko. But zvese izvi mukoma ndakazviita nekuda kwekuti ndainge ndaziva kuti murume wangu paya paanenge achiti anenge ari kubasa, anenge asiri kubasa, anenge atori kumagirlfriends ake. Hey, vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu. Hey, zvakangooma hazvo vedu we, asi ndiyowo secret yavo. Regei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi, hello mukomanashi, chitupa changu vigai. Mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo mugroup pamwe ndingabatsirikana. Ndava ne10 years taroorana inini nemurume wangu, but ane dambudziko rekuda. Tiri kuSouth Africa, so tinongokiyakiyawo tirimo muno muSouth Africa. Problem yake yakadai so, nhengo yake inotomboita kana 2 weeks isingashandi zvachose, ende kana yatadza kushanda iye haashayi nyaya yekuti ange achindipomedzera, sekuti bonde rinomboda here kuti unge uchiita bonde nemukadzi anenge achitogaya hora dzake. Inini manje ndinobva ndaita hasha, ndobva ndati hora dzangu dzine chekuita here nekuti nhengo yako isashanda. Iye anobva atanga kutondidira rafu, obva ati mubvunzo wangu woti mhosva ndiani, anobva atanga kutondidira rafu
Nawo mubvunzo wangu uri pakuti mhosva ndeyani apa pauviri hwedu, nekuti rimwe zuva ndikati ngatiitei, ndinenge ndavawo kunzwa kuti ndava kuda munhurume, obva waona kuti magetsi kunenge kusitomborina zvachose, obva ati pfungwa dzangu ndo dzisiri panzvimbo, hanzi kushanda inoshanda zvayo. Ndinobva ndati asi patinozomuka mangwana acho makuseni, iye anobva ati ndipe ruoko rwako, obva andibatisa nhengo yake. Ndikaibata ndinobva ndaona kuti zveshuwa inenge iine simba, itori redi. Paya pakuzoti ngatiite, iye anobva ati rega ndimbonoita weti. Kana akangobva kunoita weti, inobva yatoshaya simba zvamuchose. Anobva akuudza kuti tichazoita time mwana nawo amuka haashayi chekunyepa kuti ichi ndicho chakonzeresa kuti nhengo yake ishaye simba. Kana zviri zvaizvezvi nenhau iyi yemaelections awa, ndatambura inini, zvakaoma. Anenge achingoti maelections ndiwo ari kukonzeresa kuti nhengo yangu ishaye simba, asi iye akafamba anonzi pane munhu ari kumushandisa, ende ichasvika panzvimbo yekuti nhengo yake inenge yava kusatoshanda zvamuchose. Ndiri kukumbirawo rubatsiro veduwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu pari zvino ari kupa iye excuse yekuti nhengo yangu iri kutadza kushanda nekuda kwemastresses ema-elections. Please ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma She, please chitupa changu kandirai kure. Ndauyawo nenyaya yangu mukoma. Inini ndiri mukadzi ane makore 35. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakaroorwa nemurume wangu ndichibva ndatanga kugara naye. Asi inini nemurume wangu tainge tigere zvedu pamba pevabereki vake. Problem yemurume wangu ndeye kuti kana ndakamutarisa, zvinhu izvi ndakatanga kuzviona patainge tichiri mukomana nemusikana. Ende zvinhu izvi ndakazviona kuti murume wangu kutoshanda chaiko haatodi, ende munhu wekutoti ane usimbe hunosemesa. So takagara zvedu nevabereki vake, ndivo vainge vachishanda, ende ndakaona kuti iye ndiwo upenyu hwaakajaira. Saka kuti tinzi tadya kana kuti vana vedu, mwana wedu uyo watakatanga kuzvara tichiri takagara nevabereki vake, kuti zvinzi mwana iyeye awana kunyangwe pampa zvake, vabereki vake ndivo vainge vachitoita zvose. Asi sezvisinei, vabereki vake vakazosvika pakufa. Nawo takabva tazoisa maroja mune mamwe marooms. Tichiisa maroja mune mamwe marooms, inini ndainge ndichifungidzira kuti mari iyoyo inofanira kungovawo mari yekuti tinenge tichingoiwanawo paside, but inini naye tichizamawo mamwe mapindauko. But mashoko ake aanoburitsa ndiwawo ekuti pari zvino zvinhu zvakaoma muZimbabwe, basa racho ndinoriwana kupi? Tinofanira kuti tinge tichitenda Mwari kuti vabereki vangu vakakwanisa kuunganidzawo mari ndokubva vavakawo imba, nekuti dai vainge vakafanana nevamwe vabereki vangadai vakangoenda kunovakira kumusha, manje munhu angauya kuzoloja kumusha ndiani? Saka pari zvino ngatingotenda Mwari kuti tine kumwe kwatiri kuwana mari. Pfungwa dzake mukoma handizivi kuti ndiwo mafungiro anoita vanhurume vose here, nekuda kwekuti kana ndikangotanga kukomplaina, iye anobva ati unodisisa mari ende unorakidza kuti uri hure chairo. Dzimwe nguva anokwanisa kutoti paya muchitaura, kana ukamuudza kuti mari dzatiri kupiwa nemaloja handifungi kuti dzinotikwanira kuti dzinge dzichitiitira zvose zvatinoda, ndinotombomuudza kuti dzimwe mari dzacho dzatinowana kotadii tasungirira taisa pasaidi, tikwanise kutangawo kamusika kana kuti toitawo zviri kuita vamwe zvekutengesa. Iye anokwanisa kutoti haunyari, ende ndiri kuona kuti utori hure chairo. Pano wakangowira mari chete, handichatombokutrasti. Ndava kutofunga kuti kwose kwaunenge uchifamba uri munhu anongofamba achingopakurira munhu wese wese, because madiro ako aunoita mari
ko kana umwe munhu akakuflashira 20 US chaiyo ungairamba here? Shuwa unovhunduka mari yerent, imari iyoyi yauri kutoda kutotanga kundirongera. Mukoma zvazvinoita ndezvekuti mwedzi uchingonopera so kana vanhu vakatanga kubhadhara iye anenge akangomira so vanhu vanotoziva kuti uchingobva kubasa unotowana wakamirirwa pagedhi ende anotokubhadharisa wakamira pagedhi ipapo, munhu asati atombopinda mumba kuti ange achiverenga mari yake mune zvakanaka. Unonzwa murume wangu ava kutoti ko madii apa sometimes like izvezvi mwedzi zvawava kunopera anenge ava kutotanga kutonetsera vanhu mari. Dzimwe nguva anokwanisa kutoisira maloja mastatus pawhatsapp achitovarangaridza kuti mazuva ekuti vange vachibhadhara ava kupera, ende haana unhu huya hwekuti kana munhu akataura kuti mwedzi uno ndashoterwa nemari ndichazounza mari, iye anenge ava kutoti zviri nani kuti ndinge ndichipinza vamwe vanhu because zvandiri kuda pari zvino ikeshi. Ende pamba pedu mukomanashi ndinotombogara ndichitya kuti kumagumo kwazvo tichazogumisidzira tava kugara nembavha nekuda kwekuti iye murume wangu chaanongomanyidzana nacho ikesh and cash chete. Iye anoti anenge atadza kubhadhara rent in time anofanira kuti ange achibuda. Pedu panotozivikanwa kuti kana ukangouya wakabata cash anotokuitira plan chete. Chazoita kuti ndinge ndichikunyoreraiwo nyaya yangu mukoma ndechekuti ndiri kutsvakawo advice kubvawo kune vedare renyu. Mukoma, zvakazoitika ndezvekuti murume wangu akabva atanga kutamba neumwe murume anorakidza kuti ane mari dzake. Saka murume uyu ndainge ndichingomuona achingouya pamba non-stop ndisingazivi kuti vanhu ava vari kuita madhiri ei. Asi murume wangu ndaigara ndichingomuudza kuti vanhu venyu vamuri kutamba navo ava mekai shuwa kuti zvose zvamuri kuitiswa zvinhu zvekuti mangwana hazvizokupinzei bhizi, because ndaitya kuti zvimwe kuda murume wangu anokwanisa kushandiswa mabasa mamwe anenge asingabvumidzwi nemutemo akazoguma asungwa. Nekufamba kwenguva ndipo pandakazotanga kunzwa munin'ina wangu ava kupopota achiti ko nhai bamukuru vanonyatsonditora sei, because izvezvi pane mamwe mamessages avari kunditumidzira izvo murume wangu ainge akapromisa murume uya waari kutamba naye achimuudza kuti amainini vangu pari zvino vari kunetsana nemurume wavo. Saka iwewe kana ukakwanisa kupinda pagap iri unobva watongotora mukadzi zvako pasina kana problem. Saka mamessages awa akabva azobatwa nemurume waamainini. Pari zvino mukomanashi hakuna kana chakambonakira chimwe, because murume waamainini kunyange zvavo vainge vachinetsana, but nekuda kwemamessages awa aakazobata ekuti inini murume wangu ndiye ava kurongera munin'ina wangu murume, zvava kuita sekunge ininiwo I was involved, but hapana kana chandainge ndichiziva. Izvi zvinhu zvakaitwa nemurume wangu mukomanashi zvakonzeresa imwe confusion isingaite mufamily medu, because kunyange hama dzangu idzo dziri kungobvunza mubvunzo wekuti ko murume wako anozoita madhiri akadai iwewo usingazvizivi nei, manga muchipfuurira muri vatatu vachireva kuti inini nemurume wangu nemunin'ina wangu hanzi zvese izvi zvatanga tichiita tanga tichipfuurira, ndisu tanga tichitotsvakira mwana murume, ende ndisu tanga tichikonzeresa kuti mwana asakwanisa kukontroleka kumba kwake ikoko. Kunyange murume wake ndizvo zvaava kungotaura kuti the reason why ndainge ndichitadza kukontrola mudzimai wangu, I think it is because ivo amai guru nemurume wavo vainge vachipa mudzimai wangu mamwe maoptions. Mukomanashi, pari zvino handizivi kuti situation yakadai ndoihendla sei. Ndinombofunga kuti zviri nani zvangu kuti ndingosimuka zvangu ndobva ndangosiya musha, because murume wangu iye haatombooni kuti ndiye ari kukonzeresa confusion yose iyoyi. Iye chake chaakangotaura ndechekuti handiti amainini nabamunini vanga vagara vachingonetsana here. Apa ndatongoona kuti kana amainini vakapinda pamuchinda uyu vanenge vapinda machena, kunyange isusu tinenge tatopindawo machena. Handiti kana tikaomerwa neupenyu tinenge tava kuziva kuti
kuna bamunini vanokwanisa kutibatsira muupenyu here? Mukoma, please ndipostereiwo nyaya yangu kune vedare, mundibvunzirewo kuti murume wangu dzake dzirimo chaiko chaiko here, kana kutoti pane zvimwe zvinotomunetsa mupfungwa. Why is it kana akaita zvinhu zvinenge zvisina unhu haakwanisi kuona kuti zvese zvaanenge achiita zvinenge zvisina unhu? Please ndibatsireiwo mukoma Nashi, ndiri pakaoma chaipo. It is not easy kuti mhuri yose inokublema kuti ndiwe uri kuda kuparadzisa imba yemunin'ina wako. Kunyangwe iye munin'ina wangu ndakatombozama kuti ndinge ndichimuonesa kuti pane zvese izvi zviri kuitika hapana kana chandinomboziva, asi nyaya pairi kungofira kwangu ndepekuti zvose zvandainge ndichiudzwa nemunin'ina wangu iye ainge achingoti ari kuudzawo sisi vake, ende ndaitombozamawo kuti ndinge ndichivakansela iye munin'ina wangu nemurume wake, asi matambudziko ose awo ainge achisanganikwa nawo nemunin'ina wangu ari mumereji make imomo maari, ndaizopota ndichimboudzawo murume wangu. Zvese izvozvo murume wangu ainge achizvitora obva aenda obva anoudza murume uyo ainge achida munin'ina wangu. Saka ndiwo mamwe mamessages akazobatwa nabamunini murume wemunin'ina wangu, ende kunyangwe ndikada kuzama kuramba kuti hapana chandinoziva, but madetails ose ainge akanyorwa pachati iroro, zvinhu zvekuti ndakatozviudzwa nemunin'ina wangu, zvinhu zvakaita sekuti sisi kunoku zvinhu hazvina kumira zvakanaka, bamunini venyu handizivi kuti kune kumwe kwavava kuwana here, because kana vaineni tiri mumachira hakusisina nhengo yavo haichashandi. Saka murume uya ainge achinzi ari kuchestirwa munin'ina wangu nemurume wangu, ndizvo zvaainge akanyora kuti saka iwewe uri kugarirei ikoko kana uchiziva kuti woti nhamo yekushaya mari obva wati nhamo yekushaya bonde, wadi wangouya kwandiri ndakupa zvose zvaunoda. Saka nyaya yacho mukoma Nachi iri kupisa, kunyangwe ndikazama kuramba, but veukama vari kungonongedzera pamamessages iwawo kuti iwewe waigoudzirei murume wako nekuda kwekuti wagara unoziva unhu hwake. Please mukoma Nashi, kana mapostawo nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchindizivisawo ndizotevererawo mucomment section.